ndakuenda ndikukusiya wakapusa stereka Urikuenda kupi? ndikutokusiya ndikuenda umba kwedu Akuna wegani murume unoshusha stereka unonetsa unoshusha zimurume rinokara zimurume rinoshusha hausikanaiti romantic unobowa stereka kukusiya ndikuenda enda unganda kunyengerera chodondisira chi unoziva unoshusha stereka hauhwisisi zimurume risingahwisisi rwa pasi you know me kuku wamaikuku ndosina ndaposta paFacebook apo kuti vakadzi mune utsinye vakadzi munoda zvunhu vakadzi muri evil ona imwe unyandisiya kundisiya ndiri hati broken kuvhungudzwa ndobva ndashaya pakadaro vanouya kuinbox vachiti no don't worry kuku we are not like that tese ane utsinye nhaimi she is evil handishayiwo zviviri zvitatu zvekunhonga kuinbox zvinouya kuinbox enda ndatirova pasi ndokunyengerera chi handishayi zviri zvitatu nongoposta paFacebook kuti vakadzi mune utsinye unotoona zvaka kuinbox no hatizi tese takadaro ane utsinye ndotoudzwa kuti mazuva ano varume vanonetsa shuwakiki angadaro murume ndotokana zviviri zvitatu ndotonhonga rova pasi nitapa ndinonodzosera makidzi ari kupi ndikupe enda buda kubuenda buda iyo andongochindinyengerera auna kwaunoenda mupana wandinyengerera amuna kwamboenda mainhana memuchienda kupi moenda kupi chanditorongedza plazi muri hama mukapa chatorongedza kuurungwe unoenda urungwe undane usiku uno matunoshusha sterekiwe unondishungurudza tirongedzere mabhegi umutibikire ndinenzara ita plan nenzara unga ndingashayiwa zvekunhonga paFacebook apa